Right, Boza Mag, $1.10 Boza Bebedia, $1.10. $10 ya bambo janzo koma nao. Madzimai chogara basi. Tosunga omusoro maju. Boza Mac Farireti yani Dini Boza Zebedia dini chamire nyaya pamberi penyu nyaya ndire kundipuma uro ndoda kuti pane mombe imwe chete uyane mbodza ako chiti pane marendare akutaura izvozvo ndi Boza Mac Farireti achitaura kuna mbodza kama nyuwa wakamira sei uyi nhamba yechitatu kubva ndi pakubarwa kwangu mumashure mangu. Ndichitaure ndizve makudi akakutuka sei zvaita sei pamusoro yenyati mambo pamusoro yemukauru. Mukomana uyu nyaya yekundipuma haana kutangana pane makore achingoti maki uya utore kubuda usiku idaidzira uya utore nyoka dzako ndiri kutadza kurara nenyoka dzako achizviita ndichifunga kuti haatozviita ukama ndichimbonyarara kuzodzimara iye zvino abva achinja abva ati inini ndiri kurwarisa mwana wake akubva ati iye ndakandotora machira amai emudzimu kuti ndirwarise mwana wake. Aka zvese izvozvo achitaura makawandisa yani akachizopedzisira izvozvi wabva waenda kotora machira wabva auya nemuporofiti wake kwakuti tode machira ndibva ndamboda kuramba zvikanzi ndino anga aine bikatwa zvikanzi anhasi ipo pano ukaramba chete inini nekuona kuti baba vacho vakatomborohwa nevamwe vana ivowo akagururwa mazino ese akapera kwabva ndatotyawo nebikatwa ranga abata kwabva ndati kwabva wapinda mumba kwabva watora machira angu emudzimu yangu kwabva tora nemabhurukwa emukadzi wangu kwakuisa kwakuende kopisa. Ndio nyaya yechangamire yatati dai matienzanisa ndione kugarisana nawo zvakanaka nemunun'una wangu kuti paine vanogona kuona kuti ini kutaura idira Mwari uri mudenga handina kana nemushonga chaiwo chaiwo kana changamire
ndakatamba bhokiseni zvinozikanwa Harare yese, asi handina kumbosungirira mishonga yehama dzangu nguro yahamamba, handina. Asi ndiri kushama kuti anonditi ndiri muroi, kana hapana here n'anga namaprofiti angandibatsira kuti iye ari apa ndiri apa, anditaurire kuti eka iyo nyanga iyo achindipuma kudaro, pesa anondipuma masikati manheru zvapedza. Hanzi chekutanga kuona paine mhosva dzakati kuti makandopinda mumba make nemaprofita ndizvo here zuva rindakambonongedza mukoma wangu chokwadi kana kutaura nyaya yekuti muroi kutaura chokwadi changu zvese zvekutaura izvi inyaya dziri kubva muni. Handina kana kutaura nyaya iyoyo nawo, handina kutaura chokwadi. hanzi wakauya nemaprofita wakapinda mumba kwake. Kana iri nyaya yemaprofita iyi, inini wacho handisi kutombozivawo kuti nyaya yacho iri mumba. Hapana maprofita wakaenda nawo wakaenda mumba make. Iyi nyaya iyi yakatogarwa dare Nani? nemusha nana sekuru nanani nezikana. Zvakafamba sei? Akapa authority yekuti andopinde kumba kwake mami necourt order here, nekuti kana pasina court order mondopinda iye asingadi, inenge iri mhosva yemune mapara, nekuti pano pachida kana paine dare rinenge rabvumira kuti izvo zviitike izvo. Inyaya inotidai mhururu kuti kubva kwayakaita kuti izosvika vachizodaidzwa tichizoungana tipane mwana anga aripo, saka ndiye angakundibatsira kutaura mhururu iyo tizosvika panyaya dzekutaura dzemashure, asi zvokuti ini ndakavapumha chaizvo zvahandii kana kupopotapamba pavo handii. Akapa authority yekundopinda mumba mavo ndiani? Ini ndikuti dai mambonzwa kuti tingonzwa mukomana ndaingoteerawo kuti tisvike pakuti nyaya iyi Karupi. Yapambera. Ndwani. Ini ndiro ndinomen bots. Uri mwana wani? Mwana wa Zedai. Itauriro hangu wandopinda mumba mangu ndisina kubvumira, ndikatora machira angu mukandopisa. Pamusoro yechangamire nedare rose. Ndinodayira kuti nyaya iri kutaurwa nababa hawana kupa dare umbowo hwakazara, nekuti nyaya haina kuita zvekunzi kumbunyikidzwa munhu kana kuti tangosvika nhasi tobva tatoti tirikuda zvinhu kana kuti toda kutopinda mumba. Inyaya yakaitika nemastages. Changamire ndakasangana nedambudziko rekurwara. Ndarwara ndokubva ndamboenda kuchipatara chaipo, ndikaedza kurapwa, ndikaita sei hazvina kushanda. Ndikati ndobva ndawanawo shamwari yakanditi wadii wambofamba, nekuti dambudziko rako uri kungogara uri pamapiritsi but hazvisi kushanda, zviri kutoramba zvichiita wese. Ndokufamba kwandakaitawo. Ndobva ndanzi nemubatsiri iyeye zvikanzi aiwa nyaya yako iri kuda vana baba, saka ndo vanhu vandiri kukwanisa kutaura nawo inini, ndo vandoda kuti nditaure nawo. Alright, pakanaka. Ndobva ndadzoka ndichibva ndakatanga kufonera wangu baba, ndikati baba, nyaya yandasangana nayo ndafamba ndobva zvanzi zvakati. Saka ndandichikumbirawo kuti mugare pasi nevakoma nevaning'ina maudza kuti mwana ati ari kuuya. Ndokubva yambotora nguva isina kufamba nyaya iyayi, haina chakafamba.
ndokubva ndazonzi ndogara kuHarare, ndokubva ndazobva kuHarare ndobva ndauya, ndobva ndasvika ndobva ndawaona, ndobva ndakumbira kuti awana baba, ndaikumbirawo kuti titaure nekuti kwandakafamba ndakanzi nyaya iri kuona wana baba. Saka handizivi kuti kana muri ready tinogona kuita sei kufamba. Ndobva vanzi hapana chakashata. Right. Ndokubva ndati saka ndikabva ndakumbira futi ndikati but mubatsiri akati ndinoda kuti nyaya iyi nditaure inoda paine wana sekuru kwakabva amai wana baba. Saka ndiri kuda kuti wange waripo futi. Zvikanzi hapana chakashata, tinovadaidza. Saka wana sekuru takavadaidza, wakauya, hapana mubatsiri akadaidzwa, hapana muprofita akadaidzwa. Ndokubva ndanzi mwana chitaura kuti iwewe kwawakaenda uko hauna kumbopiwawo here kana kabrief kekuti ingave iri nyaya iyi. Ndikati akataura nyaya yekuti mumusha menyu mune machira, but machira aya mashandisirwo ari kuita haasiriwo, asi iwo haungazvinzwisisi, zvinoda wana baba. Saka ndokusaka ndauya ndadaidza wana sekuru mese naana baba wanga waripo. Ndokubva saka wana sekuru wakaungana, wana baba vese vanga varipo, nevamwe vanga varipo, wana tete, wanani, wana baba munini vese vanga varipo. Right. Wana sekuru ndokuti ndibvunza wakati right, mwana aripo, hatinganyarari kana mwana ari kutiwo ane zvaasangana nani nazvo. Saka zvanaka kana nyaya yadai, ngatichiti iwewe mwana chitaura vanhu vese tirimo takasangana pamba pambuya papadongo zvapo ndo patakandosangana. Zvikanzi takuchibvunza kuti mwana nyaya wakasangana nayo ndei. Ndokubva ndataura ndikati mubatsiri ari kuti pane machira, asi zvimwe zvese haasi kuda kutaura, ari kuti ada kutaura nemi wana baba naana sekuru. Ari kuti handizonzwisisi kuti zvakabva kupi, kana kuti chero akandiudza handizvinzwisisi kuti nekuti wanga usati wabara. Saka ndo zvaari kundiudza mubatsiri, ndo zvaakangondiudza izvozvo. Zvikanzi naana sekuru pakanaka, zvatakuita ndezvekuti nyaya iri kutaurwa newana muri kuinzwa here, wanangu muri kuzvinzwa here? Wese wakati tiri kuinzwa. Zvikanzi saka inini zvatakuita ndezvekuti ndakutanga ndabvunza mwana kuti nyaya yemachira iri kutaurwa nemwana munoiziva here? Nekuti machira aya zveshuwa mumusha mbuya vedu isusu wabereka, mai wabereka wana baba vainonzi vanga vari chiremba. Saka ndo panobva nyaya yemachira iwayo. Ine ndo zvaita kuti wana sekuru waita sei wapinde munyaya iyoyo. Saka ndo machira anga ari in question, anga achibvunzwa nezvavo. Wese wakati machira aya tiita sei, hatizivi kuti akafamba sei. Ndo mhinduro yakaita sei yakabuda mudare naana sekuru. Zvikanzi hatiziye kuti machira, wakabvunzwa umwe neumwe kubva wanga wakagara mukicheni iraundi, wachibvunzwa kubva kumudiki, machira unoaziya here? Uri kuziva kuti akafamba sei here? Baba munini wakati handizivi. Pakabvunzwa umwe baba munini futi wakati handizivi. Pakabvunzwa baba wari padhuze pano wakati handizivi. Pakabvunzwa baba wakuru wakati handizivi. Right. Zvakanaka zvakadaro. Zvikanzi naana sekuru, saka kana mati mese hamuzive kuti nyaya yemachira yakafamba sei uye aripi. Saka hapana zvimwe zvatingakwanise kuita kunze kwekuti tichitsvage mubatsiri anokwanisa kutibatsira panyaya iyi. Ndokubva tawirirana tese mudare iroro. Saka nyaya yacho yakaita sei yakanaka. Tisati tatombonodzokera kuti tiuye nemubatsiri uya, baba vakuru wakabva vanoripota nyaya kwaShirkweza, wachisungisa munin'ina wavo. Nyaya ndokubva yaenda kwaShirkweza, asi pawakasimuka wachienda kwaShirkweza havana kutomboudza munin'ina wavo kuti ndamhangara nyaya kwaShirkweza. Saka wakasimuka wakaenda musi wedare, wakasvika musi wedare, baba ava vanga vari kuHarare tichida kuenda kuchikoro kwemwana akagara kumashure, munin'ina wangu ari kumashure, anga achirwara kumasvingo. Saka iShirkweza wakafona wakati iwe sei usina kuya kudare. Foni yaito yepalaundi yababa. Baba wakati dare handisi kuziva kuti kune dare. Ndokubva
ishe wachibva wati nekuti foni yange ndiri palauti taitonzwese zvaitaura zvikanzi ko iwe sei uri kunzi hauna kutaura kuti hauna kumuudza kuti kune dare. Ndakanzwa pakachinjanwa mashoko mairi ababa mukuru nababa munini wachiti baba munini vakati pakanzi baba mukuru vakati iwewe cause hauna kutaurasu. Zvikanzi koini ndogotaurei handiti ndiwe sabhuku. Zvikanzi nashe saka hamuna kumutaura saka hamuna nyaya. Ndobva ishebva watobvunza kuti ko mwana ari sei tikabva wapindura ari kuita zviri nani. Ndokubva dare iroro ndokubva raita sei ndokubva rapera ndokubva radzoka right. Dare radzoka ndokubva tachiita tikati aiwazve mukoma ndokubva wati pana mukoma waripo mukoma wakuru mumba yese mwana wababa mukuru achibva ati no baba munini ndanzwa kune nyaya dziripo dziri pakati pemusha wedu ko tadii taita kuti nyaya idzi tidzifambire dzipere nekuti handisi kunzwisisa kuti nyaya dziri kufamba sei. Sorry changamiri ndati furikidzirei ndadarika imwe stage 1 right. Takanogara pasi futi nana sekuru vana sekuru tadzoka kubva kwari kweza tikati aiwa ngatichionei kuti nyaya dzedu dzofamba sei. Vana sekuru zvikanzi kana nyaya yadai mubatsiri yanga achiuya takatanga tamboti totsvaga kumwe. Ndobva pashaya akauya pamberi achiti ndine wangu. Zvikanzi nana sekuru aiwa akatanga nyaya ngaadaidzwa aita sei auye. Ndokudaidza mubatsiri uya takawirirana tese madhetsi ekuti mubatsiri auye takatowirirana tese nana baba nana sekuru. Ndokuungana futi pamba pambuya. Taungana pamba pambuya paya ndokubva mubatsiri abva ndakutanga basa. Ndobva atanga basa rake. Atanga basa akatanga kutsanangura achitsanangura zvinhu zvaitsanangura. Ndokubva azosvika pakuti mumusha muno machira haana kuraswa. Mune machira ari muno asi mashandisirwo aari kuita machira aya ndo asvisa ane nyaya dzese dziri kuita sei dziri kunetsa. Machira aya ari pati yezvinhu zviri kunetsa mumusha. Ndokubva vana sekuru vati chimbomira ndoda kumbobvunza vana vangu futi chekupedzesera. Iwe Lenandi machira ari kutaurwa nezvaunoaziya here? Iwe Zebhu machira ari kutaurwa nezvaunoaziya here? Iwe Maki machira ari kutaurwa nezvaunoaziya? Wese wakati kwete atiziwe. Zvikanzi nemubatsiri zvikanzi nana sekuru saka enderera mberi. Mubatsiri bva atanga kuenderera mberi achitaura zvinhu maevents akaitika mumusha. Achitaura maevents akaitika mumusha anoenderana nezvinhu zviri kunetsa right. Baba mukuru ndopa wakadaira mubatsiri wachiti handichaziti wakamupindura kuti chii kana paine umwe anogona kuzondibatsirawo. Ndomubatsiri bva ati iwe baba iwe une machira auinawo ndiwe une machira ati kutaura. Ndokubva vambokakarisana nemubatsiri. Mubatsiri iwe bvatanga kuchitaura zvakaitika nemachira aya. Mukutaura kwemaitikire emachira pane paakazosvika achiti iwewe chero neusabhuku hauinawo hwawakagara uyu hune nyaya dzatiri kutotaura pano. Baba mukuru wakakata mubatsiri wakati aiwa inini ndine machira andinawo. Machira andinawo asi ndeangu. Kana ari wari kunetsa inini ndakwenda ndonenda ndonotora. Ndo patakasvika ipapo ndokuzvikanzi nababa mukuru nezvimwe zvandinazvo ngabva atora. Vanhu vanga varipo pachiitiko ichi pakatoridzwa mupururu wekuti vanhu vachitofara kuti munhu hatina kuzombokakarisana. Zvikanzi saka chienda unotore. Zvikanzi nevamwe sekuru zvikanzi nasekuru handina kukubvunza here ndichiti ukazoonekwa uinawo uchandiripa mombe. Anenge aonekwa ainawo pakati penyu wakomana imimi achandiripa mombe.
Saka kana Machira chienda unotore zvechokwadi ishi Changamire takabuda tichibva pamba pambuya. Baba mukuru wakati gosi kwakwa kunosviba. Baba mukuru wakati ina ndichanyatsi kuona. Zvikanzi perekedzwa ini mwana. Ndobva ndati ndega. Ndo zvikanzi chiendai kana uri kutya chiendai na baba munini na mukoma wari pa ndokusimuka ndokuenda kumba nababa mukuru tichitaura nyaya tichitotara baba mukuru mukufamba tichitotara nyaya wachitoti zveshuwa mwana Machira aya ndakaashandisa Machira aya ndakaashandisa zvikazodai asi kana zvadaro zviri kunzi zvinoda kuti zvinhu zvigadziriswe musha ucheni tichitotaurirana nyaya tichitofara tichitoenda kumba. Tasvika kumba baba mukuru wakatora makii wakakinura dhoo rekutanga ndokupinda vamwe wanga varipo futi vanondipupurira ndokupinda mudhanduru mekutanga ndo mune bedroom unobva wapinda unobva wanangana nebedroom isi ndokubva tamira ndokubva wapinda vakinura futi mubedroom ndokubva wapinda ndokubva wati mwana handisi kunyatsoona uyo wandibatire torch ndokubva ndapinda vandamira padhoo ndinobvumirwa kuillustrata Changamire. Alright. Saka unoti uchipinda padhoo apa kupinda mubedroom anditi uri kupinda mubedroom ukadai ndokwa wakabva waenda kwakuine wardrobe. Ini ndobva ndamira padhoo pano ndakabata torch ndakawavhenekera nekuti manga hamuna light rakanyatsokwana. Ndokubva ndawavhenekera ndokubva waenda panga pachigara Machira awo ndokubva watora Machira awo ndokubva mai guru wadiki ndokubva wasvika nekuti wakabva wasvika panguva iyoyo ndokubva wanzi nababa mukuru ndipe paper bag ndokubva wanotora paper bag ndo wakatorongedza Machira aya ari pambedha pamai guru wakuru wanga wasipo ndokubva wamarongedza watomapeta anga akapetwa zvakanaka ndobva wamaisa mupaper bag ndokubuda ndokubva tadzoka tichidzoka ndopakabva panzi nemubatsiri zvikanzi imi wana sekuru Machira ambuya wenyu ehama yenyu aaishandisa achirapa munoaziva here mukaaona. Zvikanzi tinomaziva tikaaona tinoita sei tinomaziva. Zvikanzi ndobva vabudiswa mupaper bag. Baba mukuru ndovanga wakatobata paper bag racho ndobva wabudisa paper bag rawo ndokubva waisa Machira aya bva avhuvhonorwa bvaiswa. Zvikanzi nana sekuru ndiwo Machira aipfekwa nani aipfekwa nambuya nehama yedu. Zvikanzi nevamwe sekuru ini ndinoda mombe yekuripwa nekuti wanditambisira nguwa. Saka Changamire ndisati ndanyanya kuenda kumberi ndinoda kuti ndikumbire dare ndibvunze kuti baba ndipo pamaitaura kuti muri kunangwa uroyi here? Mambo zvoda kutaura chokwadi. Nyaya huru yakatanga yakaita kuti iite kumaprofiti akaisa sauti pamusoro pemakuwa ababa neramai kuzadzi sauti chena ndopakauya iyeyu yaiyeyu uye mwana wacho mwine maprofita ukati wakaisa nani kana kuti anga ari namaprofiti makazoona here izvo wachiisa akaundi ndo dati wakaisa sauti muchindwani kunopendikuenda ndo inini anachendikuziva tinoda kunzwa kuti makazviona sei kuti wakaisa sauti maamuripo here wakaisa paine maprofita here ndopandandikuda kopedza mapindu andikuda kukupaipo ndozoona munoona uyu iye akutaugare nacho abva uya kuseniseni akatozikoma akati uyai muone maninji aitwa pamakuwa pamai nababa
pasauti yaitwa tepu sauti yazatu kama kuwa esari mai. Nani akati ndaenda kuna sipata mutaurira sipata kubati amboramba kuzoba ndamuti jai totoenda kung'anga ndopazoti andini hangu ndaisa chandaisiri sauti pechekuti mwana wangu ari kurwara saka ndaise sauti ulikuwa kubva manya kuya kunditaurira pauya mutaurira kwabva ndakwira kwako uyoona kusvika kuona sauti hino todini ulikuwa bva imimi ngatitaurei nyaya imwe chete nekuti mune mabvunza dzimwe ndo uroyi parikutange nyaya yeuroyi tinoda kuweka nekuti mimi chekutanga matini newakauya nemapanga ndo pataenda kuti tidii ndo pambasha dziya pakotore machira uyo ari kutaura kuti makaenda mese hapano papasina banga angainaro akatoti iye bikatwa ndapuwa nen'anga ngeremupurisa ari kudzivirira kuti mune inzwaika sekuru inzwa iwe watotaura kuti wakauya nebanga akadii akapakata achindimanikidza kuti vhura asi uyo achitsanangudza ari kutsanangudza kuti takabva tese tikaenda tese tichitotaura tichitokurukura tikasvika kundotora machira mune zvakanaka. Ndanga ndisikagoni kuramba ndandisina kana mwana kana ani achitondibanikidza ipopo ndakamboramba ndikati kana zvadaro chiremba ndakotorawo n'anga dzangu mubvunzei kuti handina kudaro inzwai tirutaura matauriro amaita mati akatouya wakaudzana chiremba wavo wakaunza nebakata pasina zvechisimba arikuramba here kuti bakatu anga asina aiwa inzwai imimi toda kutaura dare rinoda kunzwisisa zvamataura nezvaitu zviri kutaurwa nemuchinda wekuti takaita tikabvumirana uku tikasimuka tese tichifamba ndairamba sei iye aine bikato kana kukoti ndinopinda ndichitaura nyaya iyi handigoni kuramba uyu aine bikato bakatwa hatikuona bakatwa kuti endi ndaandichitya akarova baba wake kupedza mazino inini ndaizotadza kudokutya sei kurukweza saka dai akarova baba wake kupedza mazino kana dare raisaitika nekuti baba wacho wanga waripo padare muchiwirirana padare saka muri kuti inini here machira akafamba sei ndo zvati zvatinoda kunzwisisa kakuti ane chokwadi apa ndiani nekuti isusu kudare ukauya uchititembera dare chokwadi changu chatadza papi ndinoda kuti mundibate nemundipe mhoso izwai zviya rachoma dzinoere chii vanambodzonoera beta wana beta sabhuku ichasa sabhuku uri sabhuku uri kutaura iwewe kuti vanhu vakaungana padhoo pangu wakabata bakatwa wakandivhurira padhoo pangu uyo ochitsanangudza kuti aiwa ese akabva uko tichitowirirana tichifamba tese tichiwirirana uyo wakataura kuti maimese makambotouramba kuti hapana munhu ane machira kusvika wega paripomendirua kuti murege kupapfuura kwete nyararai teererai mambo zvavari kukubvunzai mumapindure regai kutamba nedare saka nhau yebakatwa uyu haana kuuya achikumanikidzai kupinda tichinzwa muri kutowirirana kuitika zvinhu izvi kusvika machira adi atorwa muri kuwirirana handiti hapana kuwirirana banyati ndaiti ndaitya anga akabudise banga ndaitya ndandindega ndisina vanhu aiwa maityira muri kupi kumba kwamai kwatakatanga madii kutaura kuti ndokwandakatya kuti ndandakabatwa nebakatwa ndakatobva ikoyo aiwa yakaiswa pamberi izwai kana makatanga kutyira muri kumba kwamai ndokwamungadai makataura kuti ndakashishidzirwa ndiri kumba kwamai
kwete kuti ndakashishidzirwa ndiri pamusuo. Ndiri kutaura kandi kuti ingadai yakatanga apa. Apa ndo pakatanga nyaya. Papi? Ipo padare patata kaungana. Pati imi muri kuti makashishidzirwa muri pachi? Handisi kuti padhoka na takabva kuti takatozisimuka ndiri kutya. Pane baba wachitanga kutaura nyaya yawo. Ndanza wachitoka ndimanikidza kupinda nini, wakamanikidza nini, wachipinda nembozo kuti musha mawo. Ndokutaura waita baba wachitanga. But munzwiro wandava kuchiita nyaya. Wakaenda kumba kwamai. Baba wakazonotora vega. Asi ivo vachitaura vati vakapinda nemuprofita mushamani mangu. Pane element iripo ipapo. Ndo patiri kubvunza ipapo. Muprofita akagara nekuti ndozvoita vanhu vanenge vaine tuturikwa vanodii vanokuva kuti dare rinouya richivaprotecta. Isi toprotecta nyaya hatiprotecti munhu. Usati mabvunza nikwana pane zvanoda kumbobvunza vakuru. Mimi makuru ndiwo anapedzisa pana. Ndataura mimi kuti machira akanza pabvu ndiwo wakaisa machira acho. Icho kwadi. Wanasekuru wakati ndio machira atsenzwa na tetela. Ndizvo. Iwo wakati right. Ndipfuurire zvishoma ipapo changamire pamusoro. Pakanzi sekuru wakabva wati kana yadai takudzokera kwashi. Tonotaura kuti nyaya iyaya yaita sei yabuda pachena. Nekuti sekuru watikutaura nezvavo mupurisa waSherukweza. Saka Sherukweza payakaenda akati iwewe ndiwe mai wevana ava. Saka zvauri mai wevana ava uri zvedziso rangu. Saka ndichazonzwa kubva kwauri. Ndo panga paine nyaya. Saka sekuru pavakatiwo sorry nanda matibvunza kuti ini mugondana ndichifunga unokodzera nenhau iyi. Machira aonekwa akanzi ndeamai. Asi machira akanzi ndeani nana sekuru. Right. Vana sekuru wakabvunzwa kunzi machira ambuya ehama yenyu munoaziya here akabuditswa. Zvikanzi tinoaziya. Ndokubva abuditswa zvikanzi ndiwo waipfeka rimwe ndeamai akanzi ndeambuya wenyu ndeamai zvikabvumiranwa padare nekuenda kwaita nyaya zvakabvumirana. Right. Imimi mataura imimi muchiti machira enyu akadoko. Awana sekuru varimo handiri muno. Awana kuya. Havana kukwanisa kuya. Machira angu chaiwo. But pazvakataurwa padare kuti wana sekuru wachiti tinobvuma kuti machira ndeamai makati chii. Ndakatoda kunyati idi ndikuda kuti mambo ndikuda kuti idi wana sekuru vamwe vanga varipo. Pane umwe akanga atoboti kandiuda kungokuona kuti kangada kutombofanana ese haasati kutete bana. Asi akadaro chaizvo. Vamwe wakati chii? Iye ndiye anga ari mukuru wacho akatanga kudaro. Vamwe wakati chii? Vamwe wakati chii? Uyu mukuru akati izvozvo. Ko vamwe wakati chii? Hawana pana hatini pane akambopindura chiro kana akati pisai kana kuti akati wanga wakandonyaradzwa kupisa. Ko makazonzi ripai mombe ngei? Wakanga uyatanga uyati zvemachira ngangu ngamai ikati ini machira amai ndayatorepi mai vakagara paun'anga kwakuchizotsanangura kwakatsanangura mwana umwe akati inini izvai zvebaba vana sekuru vaona kuti ndehanzvadzi yavo wakati chii kwauri? Wana sekuru hawana kana zvekuri kutaura kuti vakati unoripa mombe hawana
hawana kumbodaro kana hilo tikatinga idzoke vana sekuru tinovatora vachiuya pano munonzi vaitaura kuti hatinambotaura kuti machira saka mombe hauna kuripiswa handina wakatobvaripo ndewapi wanga varipo taurai ivo sabhuku uri sabhuku wanotonga munomu pana ishe pakati pangu pazoita inini saka iwo ukange uchiita usabhuku kuti ndionotonga then panoita nyaya tongeka nokuti uri sabhuku pamusoro imambo ndoda kuti nditsanangure zvimwe zvinhu zvandiri kuona kunge zvisiri kujeka pa pane inini ndini Faraibodza ndiri mwana wamaki panyaya yemachira ndiri kuona kuti panoda kuti panyatsokujekeswa pari kuda kunge pari kusanganiswa nyaya iripo ngeyekuti mbuya vedu mai vana baba vedu vanga vari nyahana vairapa saka vanga vaine kushandiswa hwavo hwese hwavanga vainawo saka vazoregera kushanda kwanga vari kutatu wakatoita kuti zvinhu zvavo zvese zvawaishandisa zviraswe zvine munhu akatouya akatovabatsira kutozvirasa machira akutaurwa baba vangu munguva ndofunga kuna 1983-84 ndiri kurangarira ndofunga ndaritori kugrade 3 or 4 mumusha medu maiitwa zvechiwano zvaizivikanwa nemunhu wese zvekuti mumba medu inini munhu akanga asina machira badzi ku7 hwavo wana baba nanatete vangu ndofunga ndivo bamini ava nevamwe bamini vanonzi Taylor wakashayika wana bamini vangu vese vanga vari imomo natete vangu vakanga vaine machira ekunzi vane mudzimu munhu wese aine zvinhu izvo mumba medu isusu kukura kwetakaita kwaigara kuchikuva kwaigara ndiro yemuti yakagadzikwa nekwe zvinhu izvozvo zvanga zviri zvinhu zvakajairika zvokuti taitoziziva machira ababa vangu aya akatengwa ndichiziva inini vanzi vane mudzimu vaitoshanda kuHarare vachinzi vane mudzimu unonzi wemuvhimi saka anoda kutengerwa machira ake akadai machira iwo akatengwa achibva anzi vati hawaiti zvoun'anga anongoti akagara pamuvhimi yeye asi mungu achengeta mumba machira iwo ayandinaziva inini adaro akangogara mumba machira iwo akadaro but panapa pakuipa mistake yekunzi machira iripo uri kutaura machira ndeababa wakwani right muchiremba ouya obvunza handiri wanga uri padare apa wanga usipo right pakabvunzwa kuti pane ane machira here nana sekuru wachibvunza wese wakati hapana ane machira machira aibvunzwa ngaambuya ngambuya ndiambuya here ngambuya aibvunzwa ipopo right regatizwa wanga aripo munina wacho ndine lasiboni mubama wakomana nyaya yemachira iri kutaurwa tingapotera tichienda tichitiswedza nyaya umwe naumwe mukoma wanga waine machira wakanga wainawo tichibva muhondo inini ndakatova ndiono machira tiri muhondo aiziyo zvaiitwa mhondo chaizvo pakazouya nyaya yekunzi machira ibude nyaya yemachira iyi inyaya yekuti zvainzi machira ana mukoma avo awanoashandisa paimwe nzira isina kururamaba wachideketera zvisizvo nemachira aya awo handi amaiba haasi tombori machira amai apo ngatibvisei ipapo mashandisirwo aiitwa machira ndo asiri kugutsikana vanhu nawo tingada kuzoda kunoivheneka nyaya iyi tichizoda kuti zvimwe zvese zviri kutaurika izvi hazvisiri zvechokwadi kumbira kubvunza kuna ivo bamina ndonzowadzana imbozi ndiri mwana wazidhari ndaivepo padare ndoda kubvunza kuna ivo bamini ivo vakupedza kutaura musi wedare iroro bamini avo wakatadza kuwirirana namukoma wavo mari wakachinjana mashoko bamini avo wakatsuka mukoma wavo kuti zinuro musi iwowo neni nhau yemachira wakabvunza ivo kuna mukoma wavo kuti mukoma
machira aya amwe kutaura isu ekuti mune mudzimu isu wanin'ina wenyu tisingaazivi machira rudzi isu hatiazivi nekuti hama dzenyu dzinofanira kunge dzichiziva machira iwacho saka bamunini vari kukontradikta. Ndatombona kubvunza bvunzo iwowo kuti awanoita machira awo sei vamwe musha wasingazivi vatazoona kuti musha wacho wese ndewe machira nevakadzi mese mune machira kana ona kuti musa nemachira saka ndaizeza kubvunza kubvunza mubvunzo wakakosha kuti munogozochinja statement sei makatotaura nemuroyi iri nhau yekuti machira wakanga ainawo haaziika mumusha ndikuona kuti ndangana mekutendera mushongo wemachira paina machira ndinoti zvirai kuti watenda wakwachiremba ndopera kwenyaya kutongotaura kuti ndine machira euvhimi izvozvo zvega. Uvhimi unovhimei? Mukatsvaga mukabva vanhu vanoti ndine machira asi ndeeuvhimi, akatsvagwa machira iwaya anobuditsa zvimwe zvinhu zvakawanda. Mambo idzi hama idzi koma munin'ina wana wese wauya kunangana nechiro chimwe chete chekuti wavhenekerwe namambo, waoneswe namambo kuti machira aya ane chii chekuita seri kwawo. Zvinondo zvinozikanwa nemuchangamiri mambo kuti waende kuseri kwetsungu wavhenekwe zvibude pachena. Muroyi ndiani? Ane machira ekutandira sei euroyi ndiani? Zvobude pachena changamiri mambo. Musoro yechangamiri watu wada kutocheneswa dai zvaibviranga waende seri kwechuru changamiri ndaona pamhuri imhuri inoda kucheneswa, asi zvaida kucheneswa zvezvinoda kuti wacheneswa zvisiri manere kuti dari nenguva yambotora dari wachinyatsoona kuti anga ari kuramba ndiani kuti wazoona kuti mutongo wacho watambisika dari nguva ndobvunza. No, nyaya wasati yapera ukaenda kuseri kwechuru vanodzoka muzari munotaura ngavaende vachinotange titangire zvepano vachitange kudzokera kunana chiremba kuti titaura tochiona maendero nekuti machira aya ari kunetsa ari kuti tomboti positori vanenge vachitiwo machira aya nevatu vanenge vachiti ngezvakaitawo zvisina kunaka. Saka ngazviseezvechiro zvichizveke tione kuti baba vawane kubatwa here chokwadi here wanenge wakaitawo here pamusoro pemhuri pamusoro nekuti zvabva kuurwere chaizvo kuti pamba zvakandosimudzwa neakanga arwara tichizwa kuti iye achanosaramudzwa kuti machira yake anorwarisa here kana kuti tichionewo pekubatana napo chirembawo here kuna chiremba tosimuka tese mobuda panze moenda nemapurisa edu kuna chiremba modzoka nyanya asati yapera tichibudai.